Nyaya yangu yakamira yakadai mumaoko akashaya 2025 kuna musi wa25 October. Saka pavakashaya ndakazochitaura nevehukama tete vanga vasara nabamiki kuti vauye vasaine mapepa emari yepenjini nepamwe chete nevana vechikoro noti vanyamadzangu vari muvhudzi kuti vana vakwanise kubhadharwa kumavhudzi. Saka vakaramba, ndakamboedza kutombodii asi vakaramba vari kuti tinowanei pashiri. Ini ndaitokumbira kuna bamini ndotaifuna kuna bamini. Ndachiti tichita mapepa aya evana. Andina kukwanisa kuvapindura kuti ndingakuti ndokuwanisei chakati here ivo vari vana iri benefit yevana. Saka pakadaro handina chandokuwanisei pazviri kurapa chandokwanisa kukupai nekuti benefit iri kuti vana vechikoro inogona ichipinda maakaunti vechikoro kana iri mari yefees yevana. Then yekupenjeni uko handisi kuziva kuti kupenjeni kuchabuda mari nekuti munhu anga ari tari. Murume wamai ava pamogo ivanyama dzavo vaya muofera vane mukadzi wavo mukuru vanyama dzavo atoripo nditori nedivorce certificate ravo. Inzwai ndakanotaurira mambo tiri kuita kuti vakumidze kuziva kuti munhu wava kutaura. Saka takavati isusu kana pasina zvimwe zvipomerwa regai tideedze hama dzemurume wenyu tione kuti ari kusafa ndimi here kana kuti vana ndo vari kusafa iye munhu akanga achienda kubasa kana kuti achipiwa mapenjeni ake achona iwawo. Saka vauya here vatete venyu kudaro ndo tiri kudaka mugare muringiri munoda kutaura imimi nyaya tona vanhu vatakadenza kuti tavasiva beauty nyama dzavo kuna vana vafana vadariwo uyu mukoma wangu andotera uyu muzukuru wangu zvimakuya kuzogara apa vanhu madii kuti endei mugare vanhu vatakasunyozoita ungare kubenji ndapombe ndakubuda wazonetsa muzari nyaya dzinaka dzonetsa zvekukuvansanakavani varifana kuirana imaya imi mukanzi motipii mukanzomanyara munombomubvumawo zvimwe usingazoiti maya mwarakoma musoro ma handiti munokotawo kuti muzvifambi zvinomukaroma musoro ngoti munhu anenge ane makiki ngoti nkiyamuda kutobaa wanzi kuroora kuti vedu vakafa vatumona ari kuyamwisa mwana hatiti kuona zvakawanda zvikandiranwa tikati no uyai kudaro kana vakuramba vanoramba vanhu vakasaona zvakanaka. handina umwe mwana asiri wemumusha andifunga ifananidzo ndizvo ndikutaurira mambo andifanaaaura mambo ndikutaura nyaya dzanga dzichitaurika garai nipakwasanoma tandavare makumbo misatwe garai dzinopera pano komwana ndo mwana ndi muri vana mai vapi mamai tuwezi pamusoro ida motiregero mire ava ndiamai vevana ava hongu handitika kasi mudzimai anga akasiyana navanyama dzavo zvai amai mukashandisa saka kana ukasiyana vana vasiri vakwe aiwa ndikurevera kuti ndirevera pana amai vavo havana kuya kudari vazoteerera nyaya iyoyi musavarambira ndambokudzai tati vana vanyama dzavo havachinjwe nekuti mai vavo nababa varamba imimori hamuna vana venyu vasi special siri kudarika vana vakaitwa futi kare moti ndindanda nemurume saka vamwe ndo vakakusha hakuna zvakadini
Mwana chi? Mwana. Amen. Tawira. Ya mai wakufunda wakula chimwe chimwe. Kumane makudzo kuti amai ndi vapi. Apa kunongedzera mwezi. Anongedza mesi. Aiwa. Ende sisi tunopa penjeni kana. Tungora kubatsira ende kufunga kuti takasangana zvakasiyana siyana. Ava ndotete ndizvo. Tete. Murora ane zvaari kuchema. Ngira yataura muchinzwa ndizvo. Chitaura. Ini ndakapakashaya vanyama dzavo takagara mufunga about 2 weeks kubva muna October nditi tikapinda muna November ndobva ndafonera bamweni ndichivati bamweni ngachiti tidi tiye tifambire nyaya dzemari yepensheni nemapepa evana kumaofisi kutoti kana tisina kufambisa mapepa vana ava vakwanisi kubhadharwa kumaofisi nekuti kwachita satakiriya mapepa ababa vavo ndobva bamweni vangu nditi ndiri kuuya saka ndakambodhonzwawo nguva ndobva ndazovabata zveJanuary vakangodarozve ndobva ndazovabata usvi vachingodaro vachingosika vachidaro kusvika bamweni vazoti inini handidi tazotaura navo vakati inini handisi kukwanisa kuti kuuya nekuti handina chandinowana pazviri isina tete. Saka ndivo vega here vanogona kuita tete handiva nesiyene muzvese zvavafanira vagona kubatsirai hatizopa mutemo iko kuti panodiwa bamweni chete here kana ndiani mwana udiwa Panodiwa veupama vakaita sevanhu unenge vaine siyene mumwe chete sei vava sevava saka ndiva muri kukumbira kuti dai mafamba pamwe chete mazvinhu zvachitete Aiwa. Kuzvinzwa. Asi inini chekutanga handizivi. Taurai mai, taurai makakutwa zvi. Munondibvunidza here kuti nditaure nhoroondo yacho yese mamiriro yakaita. iro itaure Inini mamiriro azvakaita ngezvekuti inini bhudhi wangu warwara bhudhi wangu handina kungofonerwa kunzi bhudhi wangu warwara. Bhudhi wakatafonerwa ndekuHarare. Wafonerwa bhudhi wakanditaurira ndikamhanya kumba ndikasvika ndikaona bhudhi wangu achirwara. Ndasvika bhudhi wangu achirwara pakabuda vamwe vanonzi vana Sawira. Inini vana Sawira handivazivi mumusha medu. Vakatanga kunditaurira kuti tinokurowa sei wanga usingauyi kuzoona bhudhi wako. Kozoita munozova pane vanhu pane kakutaudzana. Pakaita wana vakataudzana vana mai guru namai vimwe vakataudzana. Pane umwe Sawira akafona wafona vachiti wana wanetsana. Akafona Sawira iye akati vanhu vese vari ipapo ndaubve ipapo. Afona achiti vanhu vese vari ipapo ndaubve ipapo. Inini ndandine vana mai guru neni. Ndakabva ndasuduruka kuti ndati ndakuita kuenda. Ndaenda kumba ndakazodzoka kumba kwabhudhi wangu namai wangu vauya kubva kumusha kuzoona mwana wavo. Tagara kudaro so ndakabva ndazodzokera kumba. Bhudhi wakazosvikira pakurwara kusvikira bhudhi wavo. Musi wakafa bhudhi wangu. Bhudhi wekuHarare ndo wakafonerwa. Wafonerwa bhudhi wekuHarare wakandifonera. Vandifonera bhudhi wekuHarare. Mhanya kumba enda woone ndanzwa kuti bhudhi washaya. Ndakamhanya ndikasvika kumba. Zvechokwadi ndikasvika hanzvadzi yangu pasisina. Handina chandakaudzwa. Muroora akatora ndakabvunza kuti ko vanhu maenda here kumapurisa kana ndatuma mwana. Zveshuwa wangu watuma mwana. Motikari kwaDhavhisi yakauya ndiripo. Bhudhi wakatakurwa wakaiswa mumota wakaenda kumochari. Waenda kutaundi. Takanzizo kunofanirwa kusainwa kwadhokta. Kunofanirwa kusainwa. Ndakaenda tikasvika. Mai guru wangu wakafamba naBhuchameni. Bhuchameni ndiye akasaina. Pandaifanirwa kusaina inini mwana panyama dzavo pakasainwa naBhuchameni naivo nahouse girl ndiye wakapa sainwa. Tikaenda kwaDhavhisi, tasvika kwaDhavhisi. Inini pandaifanirwa kusaina inini. Ava ndo wakasaina naBhuchameni. Wapedza kusaina naBhuchameni, takabuda kwaDhavhisi tikaenda kumba. Tasvika kumba, bhudhi wangu wakasvika pakuzonzi wakuda kuzochengetwa. Wakatenga sutu yawakatenga. Wakati hanzi tiri maSawira. Mai wangu inini, mai wangu ndofunga 190 years. Mai wangu wakanga waripo nana sekuru wangu. Sekuru wangu umwe mupurisa anoshanda. Takata papolisa.
wakaramba kuti handisi kuda kuti sutu yatengwa neuyu yatindirisawira ipfekedzwe mwana wangu, asi hawana kuzviteerera. Wakaramba wakatora sutu iyoyo wakapfekedza bhudhi wangu. Yatati tisingazivi isusu hama dzacho kuti iri kureva chii sutu yakapfeka bhudhi wangu. Wakapedza izvozvo wakatora chimwe chijira wakati tisu masawira, asi nini mumusha manyama dzavo hamuna masawira, ndoziva musina masawira. Wakatora chijira chawakatora wakapfekedza, wakaradza wakafukidza pabhoksi. Inini ndikabvunza ndikati ko chii chamaita apa kufukidza bhudhi wangu nechijira chakadai? Ndoziva pachiiswa keteni, iri lesi keteni yandoziva kana kuti jira rikwai. Saka chii? Zvikanzi tete moda kuona sipereki mabvira kare muchitirambidza, saka ndakukurowai. Ndikati imimo futi makabvira kare kubva bhudhi wangu achirwara, ndichindipromisa kuti muchandirowa. Saka nhasi izuva rekuti mutotiite sei mutondirowa. Nhasi ndakatomirira kuteta sei kutorowa, ndozvandakamirira panapa. Saka inini ndatibvisai jira iri. Wakaramba kubvisa jira iroro kusvika kunze kwaedza, wachiramba kubvisa jira iroro. Mai wangu wakazama kusumuka achizama kutaura kuti bvisai jira iri, wese nana sekuru wangu wakandibereka. Wakaramba kubvisa jira iroro, wakati nyama dzavo haana hama, nyama dzavo haana hama. Saka iwo wati nyama dzavo haana hama, wakazoti taiga bhudhi wangu, tapedza kuiga bhudhi wangu, wazouya, havana kuuya kumba kwangu straight, akauya apa kumawavheta paakauya, auya pamawavheta, akasvika pamawavheta achiti akabata wamuhamba, wamuhamba akabata murume wangu nokuti iye haana foni nhamba dzangu. Wakabata murume wangu pafoni kanzi bazuka tikukumbira kutaurawa nemudzimai wako. Ndikapiwa foni ndikataura naye pafoni, tete uyai mundisainire nekuti ini handina muchato, chiuyai mundisainire ndekuda chii? Toda kutora mabhenefiti emwari. Ndakamuti inini enda kuna buchameni, enda kuna maikawasi, ndo vanhu vanofanirwa kuita sei kukusainira, nyama dzavo haana hama. Ndo mhinduro ndakamuita sei yandakamupindura. Ndamupindura mhinduro iyoyo, inini ndakabva ndaita sei, ndakabva ndatanga kufambira mupepa ewana. Ini handigoni kufamba nahouse girl ndichifambira zvinhu zvemumusha mangu inini kuti ndifambire nahouse girl. Uyu house girl handigoni kumufambira house girl nezvinhu kuti inini ndifambire mumusha ndichisiya wahosi. Ndakatora wahosi ndikatanga kufamba nawahosi. Iye zvinezvi pari zvinezvi nyaya yewana, yemabhenefiti yewana yakukoti ndokwayari. Asi wana ndiri kufamba nawo wese, handina mwana ndakasiya. Wake wacho house girl wacho iye ndiri kufamba naye, mwana wacho atori pasaidi, ndiri kunyoresa wese wana. Alright, tazvinzo. Mune wani mwana? Mune wani mwana here? Taura kuti vana vakati chete? Vana 6. First born yangu ine 22 years. Achiterwa newe 20 years. Kuzogurusira neke 3.5 years. Ndokadika. Ndevanyama dzavo vese? Ndevanyama dzavo vese vari 6 kudaro. Ko kune vangani? Kwahosi? Kune 6 futi? Kune 7. Kune 7? Kwane 6. Kwane 6. Kwane 6. Kwane 6. Uku 6. Ndio 12. Saka zvinoreva kuti tete muri kuzama kuti moda kuti mhuri yose yanyama dzavo ibatane. Nekuti kana paine munhu aiva kuonanisa hachisipo kati ndiye akagadzira mhuri iyoyo. Saka kuti zvinhu zviitike kumhuri yose. Ndozvamamuchifunga kuti kana mune vana vamamuchiti ava ndo vanofanira kuwana mari avasingawani. Ine handina hangu chakaipa nazvo zvekutaura natete anditika, nekuti hatina kana zuva rimwe chete ratakambogara pasi tikadzita nzuvana kana kuti tatukana. Sekutaurwa kukuita natete mondiregererawo kuti ndikopindawo mukurondedzera kwavaita. Sekutaura kwavari kuita tete vachiti ivo kwavakauya vachiuya kuzoona hanzvadzi yavo, ndakafonera bamunini handina kufonera ivo. Handitika hanzvadzi yavo ndio yaitofona, ndinopasvika pese changa mundiregerera. Vanzvadzi yavo ndo yaifona vachitaura nemunini wavo kuti miri yangu haisi kudii
haisi kuita zvakanaka. Bamnini vozofunawo vachidzika handitika vachitaurawo tetenda kuenda kwamukoma vati havasi kudii kunzwa zvakanaka. Bamnini vakauya 2023 ndosvika bamnini vakauya vakaona hanzvadzi yavo vanga vaine stroke vanyama dzavo pavakastroke unozva zvinoita stroke kuti miri wemunhu haudiriki asi anongodii. Vakauya vakaona zveshuwa murwere ndinaye pamba ari kungotatarika achida nochienda pamakaza pahospital paipai vakati saka mai guru muri kuita sei kuti mukwanise kubva namukoma pano pamba muchienda kuchipatara. Mukoma havachakwanisi kudhiraivha vanga vaine rori vanyama dzavo vakazvipupurira vega nemuromo wavo kuti kana pari panyaya dzetransport musandityiri ndine masawiro angu anonditakura kundibvisa pano ndinoenda katatu pawiki kuna makaza noti BP yavo ndo yanga yakanyanya ndinoenda ka3 saka ndina sawira wangu anoya achititora pano achitiisa kuchi kwamakaza ndobayiwa ndodzoswa futi papi pamba panapo. Takasvika kuti bamnini takazotakurana navo vakaona best wemukoma wavo handiti zvokuti chero vari kuHarare bamnini vaindifonera mazokunda here kuenda this week maiguru namukoma kuchipatara tikunda kuri ndada kuti kusvike kusutu kuya ndada kuti kusvike kusutu zvakatoitika kudaro tikuti pfungwa inatete mainzwa here ndo yemunayo here yekuti vana vabatane vese pamwe ameni iwe saka tikuona hapana pasina dambudziko panenge pasina dambudziko saka tisingazivi kuti pavari kuti nyaya iri kukoti tisingazivi kuti zvakuitika mazuva ano ndezvekuti zvakaonekwa kuti ikoko kusazowirirana kwedu kwatinongoita kune vamwe vana vanozotoshaikwa vanofutsigwa totozorasikirwa zvachose kune vanhu vane vakangwara vane varipo panguva iyoyo ndo benefita chi saka kumakotsi kunopa mukana wekuti munhu wese ane chekuclaima ipapo anga ari included dare rochitema kuti ane rataita ngatichidai ndopatsano even munhu akatofa kumba izvi mazuva ano hatichafaniri kuti isusu makusendiseni papa totonga kuseni tototi iwewe ndako iwewe chakati taakufanira kuita zvinhu zvine saka isusu totofara kana iri ikoko isusu tarerukirwawo panapa ndafarira mashoko atete kuti vari kudii vari kubatanidza mhuri yose yakadii pamusoro ndokumbira wangu kangu wakadiki diki ndisingazivi pavangu vachiti vari kufamba nevana vangu vese inanzi ndina kuona havana kuti vese vati kwaingotane mwana wenyu vari kufamba naye saka ndazobvunza nhamba wangu mwana ndinotogara navo ndine vana 6 ndiva ndinotogara navo everyday ndendinawo pamba umwe wacho wesecond born iform 6 handiti saka uyu mukuru uyu handisati ndambomuona asipo pane miratimbonzwa kuti zita revo vari kufamba vanhu vese kune pakawanda miratimbwa wamuri kufamba naye anonzari inini ipapo apo takasvika munyaya tikatorwa nemawido tikaenda kukoti wana wese takawanyoresa nekuti wana ndinowaziva saka wana wese ndakawanyoresa asi kana paina ndisingazivi obva utaura kuti tete hawazivi wana saka inini wana wese ndinowaziva wana wese ndakawanyoresa asi wari andachi wari kumasuremani wari maindi 1 ndakafamba namai 1 pamusoro idai ndokumbirawo kamukana kadiki ndari kushamisika pari kunzi natete vana vese vakavanyoresa nekuti inini kuti ndizonge ndichizosvika muno mukati medare rinoiri mapepa evana akabva kuprovince ndakafonerwa naDFO vachiti manyama dzotadzora mapepa evana venyu handitika ndimi beneficiary handitika anokwanisa kuti achifambira zvinhu izvi mune veukama kuti vana ava vakwanise kuenda kuchikoro isusu tiri kutonzi nemutemo takagarira chi mapepa saka ndisingazivi kuti ivo kana vachifamba nekuti vanyama dzavo pavakaita zvavakaita zvekudimbirisa muchato ndofunga mapepa avo vakanosvidzwa nekubasa kwavo handitika saka vekuprovince kana vachitifonera isiri yemuchato ndevana ndokurevera kuti pavari kuti ndiri kufamba neavo motiregerwa pavari kuti ndiri kufamba namai ava handitika nekuti avo kana vachindibata kureva kuti deta tiri pachi handi vandinzwisisa nekuti devanga vachivafonera varivo handitika devachibvunza kuti kuvana hamusati maita zvemapepa kureva kuti shoko iroro kwavararisi kusvika nekuti mapepa musonde kwaiyozoripota nyaya muno mukati medare mapepa ndakamatatora patofisi apa DFO vadzosa mapepa vachiti manyama dzavo ndatadza kukubatai saka mapepa chidemotora paofisi paZANU-PF mapepa evana venyu mochiendawo kuna chief ngezi mobatsirwa saka pamapepa evana venyu papo pane ava ide
mapepa evana vechikoro. Inini ndine vana vechikoro vachiri kuenda kuchikoro uku ndisingazivi kana vaine vana vachiri kuenda kuchikoro. Aya mapepa ndiri kutaura ndakadzorwa naDF anditi ndeyekuchikoro. Ndevana vanobhadharwa chikoro. Vana vanobhadharwa fees yavo kumaofisi. Vangani? 4. Saka ndisingazivi. Ndatozoona zvinhu zvakasiyana. Vana vechikoro vanoda kubatsirwa kuti vaende kuchikoro ndochokwadi. Basa ndingoona zvinodiwa. Ngekuti muri kufamba nenzira mbiri dzakasiyana. Nzira ngaiti imwe chete. Mufambe pamwe chete. Inyaya yekuti information ine ava nayo dzakadii futi dzakasiyana. Imwe nevanhu vaikuona imwe nemurume wenyu. But vasingazivi zviri kuseri kwemurume wenyu. Saka vanouya kwamuri. Ende ndo vane nhamba dzenyu. Ani mabona. Asi kuzati mune murume wenyu ngane mumwe. Isiri yamunayo. Inove iri kutiwo tine right. Mune mabona. Ipfuma yababa. Because munhu kana achishanda vari kushandira vanhu. Ende imi vakadzi mukazara ndimi futi. Musara makadii makabata nyanga. Hazvirevi kuti ndedzekumusha kwenyaya. Ngatobatirawo kuti vana vaya vadii? Ani mabona. Haitoto chokwadi ndimi chaivo vanhu vanofanira muchitoita kuti zvinhu zvacho zvifambe. Because mai ndo even da muri makafa mune mari ndigara nemurume wenyu. Murume ndiye anosara futi achidii? Achibhenefita zvinhu zviye zvichiitirwa nyaya yevanhu. Handitika aiwa ndikupanzwa chakamira. Saka pandandine mubvunzo ndepekuti inini sezvo tete vachiti vari kufamba neava handitika hazvina kushata kubatanidza vana techifambira vana. Kasi kana kuri kuti pari kunzi pazvinhu zvavanga vainazvo pakadimburwa muchato wakadimburwa kwaikuti handitika property yese yakadii. Vakatengesa imba. Kumhanyira kumukuru wakuru. Imi muri kuti nyama dzavo zvezvi. Mira ndoda zamakuwadza. Vari kudzokera munyaya yemubedroom. Haichisiko iwe. Vanhu vakarambana ishuwa ichokwadi. Imimi futi makarambaniswa naMwari. Ndizvo. Imi makazoparadzana nechi? Havakaparadzana panyama. But kune vana. Mune mhuri dzamunadzo. Dzamunofanira kutobatanidza. Hatifaniri kutomboziva gwanza riro kuti zvakadai zvakadai. Batanidzai chi? Vana. Asi zvinoitika kuburikidzana natete. Tete vava nezvinyoto zvamamusiri kuziva. Vanomaona vazviburisa. Kuti kuna buchamini, kuna chi, kuna chi. Vanhu vanotashanje nyango vachiziva kuti hama yafa haichatomuki kurara nemukadzi. But shanje dzinenge dzingodi chimbopo. Ameno mazvinzisawo. Saka muvaregererawo ipapo. Vanenge vane kubatikanawo kuvane vanhu. But mukutaura vanhu munoenda kuchidzoreredza. Mupedzera masvika pekuti muchaziva kuti tese panyika panapa pana anogara pane kusingaperi. Pandee ndisisipo ko ndikazoitirwawo zvakadai. Handimabona. Pane pandachikumbira kuti vandicheneso nekuti munoziva kuti mukutauroka muri kusvibiswa nenzira dzavari kutaura dzekuti buchamini angasiri wira wangu inini handitika. Pamba muchiti koima hamusi kusvikawo apa. Chirege ndipasvikewo monditenderawo kuti vana vavo ukama hwavo vanhu vechiruma inanhako kupindira handiti zvakanyanya. Pese pavakaitirana zvavakaitirana vakadimburisa zvese pakugovana kwezvinhu izvizvi vanga vari aiwa ndoda kukuteerera. Munhu angaitopinda muzvinhu zvavo zvese kuti chese chavanoita zvizhinji vaikuita vari pamwe chete. Akazasika mungoitirwa aiwa ndichimira itete. Pamusoro nyaya iripo mhai. Imi namai guru chibatana nyama dzavo hakusina. Terete kubatanidza imwe venyama hwani ini zvokuti akamboramba akambodira zvashande zviya tikumakaramba kuti akatofa munaipa. Ndada kutsiurawo tete mukadzi wehanzva dzenyu mungamutuwawo zigero here? Mune matauro mashoko akashata anogwadza. Saka imi chimirayoka pakati chiregerai kutora madaka, chiregai kupatsanura. Ndimi vatava kutofunga kuti ndimi chabatanidza vanhu. Saka kutumidza mazita kuti ndiawazigero ndiani kunenge kutuka pamusori. Ipapo chakonzera kuti ndiburitse mashoko iwawo.
hauyi anoita zvekundifonera anoita zvekundiripotera akandiripotera apa akauya akatsvaga house number akabva akandondiripotera kumupolisi akabva nhasi andiripotera futi kupi kuno saka zvinoreva kuti handisi hanzvadzi yemurume wake saka ndazomutaurira kuti aiyo house girl zvaanoita zvakaipa nekuti aifanirwa kuuya direct anongomudzinga kumba kwangu aiuya uswa wandiudza chete saka honaika zvatasangana nazvo ndogara muno muchegutu kumuvhovhu pamba pangwana mazivo kumapurisa ndakasiya ndataura kuti mapurisa munhu ndauye kumba nenhau iyi kwete kuti aramba achinditenderera kundisungisa ina handisi kuramba asi kuti munhu ndauye kumba asi haasi kuuya ari kunditenderedza kudai saka nhasi kupotera haisi mhosva anevapotera nekuti ini isusu nofunga tangosara tiri 2 hatisi namai wedu tiri 3 isu tangosara asi but iye ari kutenderera kudai ada kurasisa wana kuti wana vasabatane nechinhu newamwe wana saka isusu hatisi kuda izvozvo zvekuti wana wapatana kuda kuti wana wedu wabatane kudai nhasi uno mwana wake atondidarika hana kana kundikwazisa asi but ari kuda help ya ada rubatsiro futi kubva kwandiri asi wana wake kana utongondikwazisa wana asi ari kuda rubatsiro kubva kwandiri aiwa no zvinowanika so tinotenda tete mai nyama dzavo ana mai nyama dzavo acho natinati iwe chamwanakomana une vanin'ina vekuimba ndafarira kuti watindana mai vako zvinofadza izvi chindai basa guru ramunaro ndiri kubatana ndibasa ndatoda kuti mwenye yacho mwendoda kutoenda ndofunga nawi matauro ayaita yataurwa inshort asi nawi ndakataura musi marufu tichizoparadzana ndikati vana chete nesu vana vakoma tichabereka vanoberekeka ndizvo ndofunga ndikambotaura nawi iripo ndeyekuti hatina mvumo yekusvika pamusha wababa wani kubva kuplazi pangava papo pane marizozi apapa atibvumiri ndakandamanyingi ndakaenda kuplazi ndopa munoenda kukunji ndakaenda kuplazi ndokunoenda kukoti kuye ndo zvakaita kuti nawi dzese zvisvike kukoti azvizvai saka nawi iripo ndeyekuti kana mainini kana kuti mai vedu anditi vafanire kutendere vafanira kutedza mutemo wemusha wavakarohwa nekuti musha une zvavo une mitemo yavo saka chandinokumbira kutenderera vachisungisa vakuru vavo zvakuita sekuti vakusungisa vakuru kudarika ava nekuti ava havana kugara haana kunokumbira pavari mumusha akanokumbira mucommunity kuti awane kudetserwa sikukumbira kuti vazive kuti kune vanhu kune vakuru vakasara mumusha navava respect kuti nzira dzavo dzigonaka mangwana tandakanyarira zvo tikatarira asi hamubvumirwe kusvika kupurazi nani sei zvakashandiswa chikonzero nekuti vanoramba vapenyu kana ini ndikatopiwa pisoda chinini ndofana kubva pana baba ndikati inini mudzimai wangu inapo andinomuperekedza imi hamundiperekedze nemari izvozvo mushure macho nangamunenao pamusoro ndipapindura kana pisoda yachoaashandisa ndakambokusvika ndomutorera pisoda pakai pamusoro idare ndidzokerera anoda kubata simba achitaura ipapo kuti toda kutadzwa nyaya izvi pane mumwe nyaya toda kutoita haenda topedza nenyaya akatosvika kupurazi akauya kwandiri achinditi ndiri kufacebook tasangana pamakombi ndida kuda kombi ndikuda mombe kana muchida kuti mapepa afambiswe munototi pamombe ndikati inini unoda mombe kwandiri wakambondisiyira mombe rewo unoti kuti mapepa afambiswe pamda kuti mapepa afambe utotanga vachitoma nyama dzavo ndatibatana imi vakadzi vanyama dzavo nyama dzavo hatisisina batanzai vana vakasangana pamurume godo remurume regara rinotoramba chinetsi tiri kuti isusu vana ngavachibata tete vatanzai vanhu vatanzai mhuri yemufi
wana ndowabatanidza Zenda ikuna tete vaiwatondowasiwa kuda kumira vari kusikira ava nanda vanovera Next court. but tete gadzisai nyaya yekuti vanhu vane chikoro baba ndiri kugadzira nyaya todiwana saka toti isusu toti kupera kwaagazi toda kuzozwa mari dzavo dzandimazi